Go. Vakasiyana. Atingaiti chuma live vakafanana. Legends are people. What were you playing? We are people. No problem. That's now that I'm back now. Goalkeeper. Serious? And the press gets settings. Once open my inbox kwenyu ku app ora it's Mary please ndichaenda ku app iko zvino ndiri kumboita zvokandinenge ndiri. Sometimes guys you have to understand kuti kana mukasama message enyu munondimirirawo
anditika munondimirirawo kana ndapedza kana ndichiita then ndozoenda kuma messages andikwanisa kungomhanya kuma messages noti ndinenge nditoriwo pa function andinenge ndiri anditika ndinenge nditoriwo pa function andinenge seizvo zvani mukuona kuti ndine maregents DJ Kennedy ndine maregents and you can see ndine maregents guys hanzi ichepfema hey mabhari vari kuonga ndiko naye Miriam iye panyika yaking ndidadi takaenda asi guys mirai ndikutaurirei chinhu one ini ndicharamba ndichiremuka ndituka ndicharamba ndichingokudza icho ndikatirangoreswapo ndichazikangama chiremuka ndituka chiremuka dini guys let's use social media wisely chokwadi chakanaka let's use social media wisely guys inini social media onai kwayandisvisa mungazviseka mukandituka mukadika but deep inside your heart munoziva kuti it's true. Let's use social media wisely. Ukaishandisa zvakanaka social media guys mazvinzwa handisi ndataura ndandakamira pakauya mwanzvadzi wakati ndimi SIS MELLY here anditika mazvinzwa kungoti mukoma goti naona kubaya live button uko dai maona wo mwoyo kamuyaripiwa nevanzvadzi dzedu dziri pano kufara kwavaita chindiona imagine guys ndinanga ndichibaya live button ndichituka chindiudzai kuti chichanga chitika guys chichanga chitika but they were happy ndakafara tikafara ndikatengerwa madrinks tikafara tikadi you know andina animaona anditorina imi mnenge mtikutukwa mvenge moti varume vese vari pasocial media havaizivi vanoziva kuti kwaive nemvenge but because varume they are men vanhu they are human being pandakauyawo ndikati vedu we sorry vakatokangama zvozvo ndatove loved the most loved icho chadona jaketi rangu nai nganonge chunu the most loved saka guys ngatiitei so kutukana hakuna kwakunombotiendesa. You are a socialite in the making and you are a socialite in the making kana kuti you are a socialite kukura. Please you can use social media wisely. Izvo kuchengetana mabhifizvi nekusura zvitukana nekudii azvikuendese anyway. Ini ndini one anokuudzai kuti social media yanisvitsa papi. Guys, ndiri kunyekwa kwinini ndichikodaro guys, ndiri makwini ndichikodaro social media hanimona sure kakutouya kuno kwakwini ndokwanditori social media ndikunyepere guys hanimazviona hanimukuzviona. Let's use social media wisely. You never know kuti ichakuendesa papi ichakubatsira papi. Vakawanda venyu munobatsirwa nevanhu pasocial media vamusingatombozivi. Vakawanda venyu munobhadharwa rent nevanhu pasocial media vamusingazivi. Vamwe makatomubhadharirwa mamedical bills nevanhu vamusingazivi pasocial media. Vamwe venyu makatotengerwa zvimwe zvinhu pasocial media nevanhu vamusingazivi. And saka inini ndikungoti ngatishandise social media zvakanaka guys. Kutukana tinotukana tinoita sei antika but ngazvirege kuva deep. Animaona zvokuti unobva watopinda nemoyo and then you take that grudge over waita personal. Makamboona uroyi hwekuve personal. Uroyi hwekuva personal makamboona. Ndo uroyi watinoona zuva nezwa pasocial media pedapa. Haisisiri social media tinotodzika personal as if unoziva munhu iwo usina munhu haumuzivi. Wakaona munhu pasocial media wakutodzika watohakira ruvengo newe watove ipapo watove ruvengo rwakatooma. Animaona ngatidzidzei kuti social media tinotamba guys. Inoto kune avo masocialites ari kukura ari kutanga andika akatanga manje aripo musishi akakuudzai kuti pindai nekutuka vanhu anenge achitokanganisai anenge achikukuwadzai but anyway wakatopinda nekutuka zvina basa kwagaina mafollowers anditi chichinja find a content yekuti zvinhu zvako zvikuitira zvakanaka uve munhu anofarirwa anditi maona uve munhu anofarirwa nevanhu unoendeswa kure nevanhu ndogara ndichikuudza kuti guys mutorwa a stranger it can be your own relative kudarika hama yako yaunozvarwa nayo ropa. Animaona mutorwa can be hama yako chaiyo than hama yako yaunozvarwa nayo. Antimazvona. Saka guys chokwadi ameno zviri kwatiri. Nemimi vanenge vari mucomment section vanotuka. Ndoda ngokubatsira ndichiti mukutuka unotuka nhasi wokanganwa andichika wahakira wokanganwa watuka anditi after 3 months waita problem andichika wakwenda kune munhu wakakanganwa chinokanganwa kamudemo rakatema woya tsvaga rubatsiro uchifunga kuti vanhu vakakanganwa vanhu vakakuona kuti ndiwe hakuna nokubatsira
ndo chokwadi tira kukudza ichokwadi handidi kukunyeperai because handimbodi kukunyeperai because ndinokuda ndokudza ichokwadi unotuka nhasi uchirigwa maoko ugoisigwa mahatsi akawanda uchitukirira asi 4 months 5 months anzela nokangana waita dambudziko rekuti wega uchakwanisi kuritakura wakuda umwe vanhu wodzoka beki pano tobva tanyatsa kuona kuti ndiwe kaiwe panotowanika anotokuudza kuti ndiwe unobatsirwa nani unoshaya nokubatsira unenge une vana hauna munhu anokubatsira ngatiregei kuve kuita social media kuiabuse tikuiabuse social media guys tikuiabuse social media chinoitika ndechekudai so tiri vanhu yes umwe nemwane munhu wanofarira pasocial media umwe team ningi ani mashona pasocial media munopinda nemwoyo zvokuti team ningi kana urimo haubvumidzwa kuoneka uchitaura zvaningi guys that's not it haisiriyo social media ndikatokomera zvomwe munhu nhasi munozara motukirira animaona mangwana pakomenda ndo inonzi social media guys it's not person don't take it too hard musavhure mafilling station tinotongokomenderana tichienda hazvirevi kuti tinovengana andi muri kuzvinzwa hazvirevi kuti tinovengana kana kuti hazvirevi kuti tinovenga munhu because ndakataura chakati no there's a difference between kuudzana chokwadi nekuvengana kuvengana is a very strong word but sometimes ndogona mogona kuyambira mondudza chokwadi animaona saka comment section zvokuti wakamboti munotochengeta comment yakataurwa nemunhu kuti wakamboti chakati pamusoro panhingi 1 nhasi wazodai tiri vanhu guys we are allowed to say what we want panguva iyoyo ndinotoalawa ndinobvumidzwa futi kuswicha animaona ende musazvitore serious animaona mukaona nhasi nchiti mangwana ndiri uku ndakomenda uku mangwana ndakomenda uku hazvireve kuti ndiri kuhwinya kwesara ndiri kudi I am allowed is social media and I am loyal to entertainment is social media I'm not loyal to anybody I am loyal to entertainment andi muri kunzwa saka kana ndikakomenda kwaningi mangwana wako makambokomenda kwaningi saka pana pauri kufeka uri nyoka no that's not it mukutedza kushesa social media munotondona question ndichikomenda zvandoda ndikafunga nhasi kutsigira kundona kuti zveshuwa ndototaura pfungwa dzangu ndobva ndoenda ndikaona pakanganzika ndotaura futi pfungwa dzangu ndoenda mangwana ndoenda futi huko mondoona futi ndo social media mangwana tokuonai futi pano please I always tell you kuti it's allowed to love somebody but don't worship them vamwe makutowoshipa isusu masocialites kudarika mwari that's not correct that's not how it's supposed to be you are allowed to love me but don't ever worship me musandite mwari munogona ndifarira semunhu sedunga munhu but usati wadai wafarira ininika farira mwari wako ufarire mai vako nababa wako ufarire vanasisi vako zvekudaro wozofarirawo meli animaona zvino hondo dzimwe dzatinoita isusu macomment section tinotoita kutofaitira munovugwawo hondo dzekuti apa ndikuzivi kana kuzivai handitomborina nguva yekuindarakta nemi handitombotauri nemi chino mukasendera meseji handitombopinduri handina nguva but muri kubhena mabridges nevanhu vanogona kubatsirai mangwana nekuti muri kutukirira nekuda kwomunhu asingatombokuzivi kuti paupenyu kune munhu anonzi Martina sorry Martina I always pick your name animaona because pane munhu anonzi Martina hatombozivi kuti kune munhu anonzi Martina handitombozivi but Martina ikafamba chitukirira vanhu nekuda kwezita rangu chero akauya handitombomupinduri because handinei naye ndo muchavhura maziso rini muchasvinura rini uyai titambe uyai tifare isocial media hanimaona toenda kudzimba dzedu tonowoshipa mwari tonoda vabereki vedu kudarika masocialites anti muri kunzwa chikuru make use wisely of your social media use it wisely social media yako use it wisely tengesa zvaunobheka tengesa zvaunoruka vanhu nesocial media create macustomers pasocial media most of you are hustlers create vanotengesa maproducts ako pasocial media ndo pane macustomers acho ese ndo pane mari yacho yese social media ine mari guys munotiseka muchititukirira muchita sei but ndinotengesa handisati ndambosara nestock in ndikudza ichoka namberi mamwari handisati ndambosara nestock in handisati ndambosara nestock ndinotengesa zvinhu zvangu kubva ndiri kuafrica ikoko ndinotengesa muzvizivi because tine magroup atina wakawanda kwandinotengesa ndigere mumba ndineni asi mari inenge ichipinda because social media uri kuishasa zvakanaka zvino uri wakavhura page apa uri kutukirira nepage saka who's going to follow you
uri kunditukirira inini nepage instead kuti ndiuye ndikomentewo papage pako kana ndakomentawo vanofollowawo diaries vakaona vanotoona kuti pakati simeli commented pakati they will come iko vada unaenda komenta kuti kudi they will end up following you as well. Mabloggers ari kusimuka muri kuzvirasa ipapapa muri kuzvirasa ukatukirira nepage rako ini ndikanokupindura ipapo team diaries inotoona kuti vakomenda pakati mai vedu vanotouya andika avatoita kufollow iwe ungafunga kuti wana mafollowers iwayo antimaona saka hanzi mawigi apera. I think kune 2 akasara Bridget. I think kune 2 akasara mawigi. Ndakaenda mawigi last week apa ndakaenda mawigi 30 guys gone. Mawigi 30 gone, 100 pounds each akapera. Mafuta dololo go hakusisina. Hanimona ndakuto organize kuti zvimwe zviuye kubva kuAfrica. You see? So pamunotuka papaya muzokuti it's just words muri kungotuka hanimona uri kutotuka munhu akutoita tunhu twake iwe wakangomira panzvimbo imwe chete. Hanzi only today I made 200 bucks in coins anti muri kuona ndibrain uyu munhu wechirume 200 bucks imari yakawanda. It's a lot of money. Hauiwani nje nekutuka vanhu hanimaona zviri nani page yako uri kure slowly but uri in the right direction. Uri in the right guys munotiwa kuti kashamamiro medu hatigoni kutuka here asikana muti hatigoni kutuka tinototi oh happy birthday Pamela Tegama, happy birthday my sister, happy birthday mwari vakuitire zvakanaka ukure uwedzerwe makore ekurarama. Ndoda kuzama kuipinda ndopinda seko anyway ndopinda seko iPhone inoshandisa iPhone guys yagoto ndokuziva kuti inoshanda sei handigoni kunyatsoshandisa iPhone zvakanaka ine isi iPhone kai kushandisa handigoni nditoidiwo iPhone ndoda zvangu Samsung isinganetsi kushandisa animaona. Happy birthday Pamela anti mashona. Saka guys ndozvanada tingotsikurudzirana kuti ansekuru Kennedy makadiko ndisekuru vako here varipo zvavo vachiripo. Ndoda kuzama ngoti kana muchivhura page kana muchidichira muri macomment section mangwana nzira dzinosangana guys, nzira dzinosangana ukatuka vanhu vanokuona nokuziva ushu tongokubatana tinotongokuziva ushu mangwana uzodzoka waita dambudziko wakudava. You need people at some point guys. Chero kaita mari yakawanda sei chero tikati tinoda vanhu at some point tinotoni there is a day unotomuka uchiti I need people ndikuda vanhu andibatsire pakati apa uri champion yecomment section. Uri champion yecomment section yekutukirira. Who is going to help you? Food for thought guys. Ininika ndafana singaiti ndandiri pana papa varume vese vakazara ndofunga vakadzi vasikana we are only 3 vakadzi vari pana pangu achibika neuyoyo auyawo nehama yake neni pachirudo rwandarisivha kuvarume avana zvadzeduka chokwadi imagine ndeni andakambobatirira vanhu pano asi ndairohwa ndikazvirega guys. Ndairohwa ungapasvika panzvimbo ini ndoenda kune nzvimbo yese because ndiri free because handina chipande ina ndakagadzisa zvipande zvangu handina chipande ndofamba kwandoda nguva yandoda tasemona kuti ndiri kuto kuna hamuzivi zvandikuita kuno kuEurope guys. Zvandikuitigwa kuEurope mine madiaries ai hamuzivi. It's not easy vanhu rume kusumudza mota dzavo idzi achiperekedza vakadzi vavo kuzonitsvaga kuti simeli varipi vachiya navo. It's not easy guys but zviri kuitika. Ngatishandise social media zvakanaka sikana ende pamusoro pezvo ngatidananei ngatisiyei mentality yekufamba tichirwa masiti tichirwira vanhu vasingatombotizivi. Bridget kubhora revarume maold legends nimona kuti vava vachirwira vanhu vasingana basa nesu vasingatombotizivi. Kumwe kwacho hakusi kushandisa here chinotaura chokwadi. Kumwe kwacho hakusi kushandisa here. You fight for us, you fight for me every day. Munogwa hondo dzokuti do but I don't even mention it. Handina inewo handina kana basa nevanhu tombokuzivi ndokuda kana papa hondo. Come on guys, let's use our brains. Ngatishandisei pfungwa dzedu. Mweno usiku wakanaka guys. Tichibva pano tine matiketi atapiwa. Onai promoter kunditsvaga promoter sisimeli ndakanzwa kuti muripo. Ndine matiketi enyu muri vangani muye kushokwa nokuti ndisitorina brains dzekuendako but ndakutoendako because ndafonegwa ndikapuwa matiketi for free guys. Ndai brain nhasi ndaitobvambugwa iwe handina chipande saka izvozvi vari muLeicester tiri kuLeicester kunoku vari muLeicester tichasangana kwaNox matiketi ndadofonegwa kuita kupuwa uyai mufare nevamwe
muone nyika yakingi. Saka ndotoenda zvangu kwana Shashi uko. Kwana Shashi, kuna nana Jamasta, kuna Toki Vibes, kuna Nox, kuna Poptain, kuna Toki Vibes. Tenge tiriko. Tichitofara edu tirimo. Andi maona. Saka guys, tobatana time ikokoko kana vakuridza ndoinda nemi kune inenge iri live andi. Live I blockes ere. I think live I blockes. Live I blockes. I think you know blockes kuma copyrights. Kuimba ndifunga kuti kuno blockes. I don't think kuti kuno blockes. Saka manje manerana yakote maneruka. Asikuno wakachena. Saka rikaitinde guys ya vafani but live nchakuitira kuti muona ndikari kaini mbonotaura zvangu ne boys ne nana wakadzadza dzangu dzisere ukwedzo. Timbonotaura. Tichori ku Leicester, Bridget, tichori ku Leicester but ku Leicester ameno ku club, ameno club inonzi up. Ameno club inonzi inonzi club in. Kwanza mfarise Keti. Ariko ndikamuona ndichamufarisa. Ndikamuona Keti ndichamufarisa. Kuti wanga chifarisa ne madiaries. Vanoremera ma streets is watching. Ndiana noremera ma streets. Ndo izvozvo ndo zvinotikuraya izvo kuti ndoda kuremera mastits ndo zvinotikuvadza and then we end up abusing social media. Vamwe vachita mari nayo, vamwe vachisumuka nayo, tichingoti tikuremera nema comments. Uvucha una kwa ngochena. I don't know hangu kuti ndiani pamwe ringo rake zita ku project yake basa rake. Asitamona nox. Oh okay, matomuona. Oh wow, that's good. That's good. Kana atove kusaka chanomuona kumberi andika. So guys, inini ndatingo mungoziva hapana wandovenga pa socialize ese. Hapana wandovenga asi hapana wandoshipa. Mugare makazviziva. I love them all. Vese andito mchero mukaita izvo team yenyu guys nandisi team munhu. I'm not team ningi, I'm team diaries. And si team ningi, I'm team diaries. Nokotora funga dzangu ipapo nchidarika musara mchinitukirira inda toenda. Anmona, I'm just team diaries and si team ningi. Mugare makazviziva. And hapana wandovenga. Andi mazvona musatombozvudza dai SIS MELLY vanovenga ningi. Musashandise shoko iroro ndiri. Ndinongotora funga dzangu ndodarika. I am team diaries. Chet ndozvandiri. I'm just team diaries. Zvopera zvakadaro. Andina kutuka kudino kuti ndinoza nchoti masocialites ana chanombondipa na paupenyu nganya nondibatsira. Ndikatobatsirwa nemi comment section. Zve masocialites tongosangana pa basa tiri pa graph t-shirt. Unoona. So guys, mosquera bo morara bo vari kurara but vamwe stay tuned. Tichake chikupai live from Kubend. Antika love you guys. Mwah.